zvobuda zvichitaurwa zvichinzi aiwa chiitiko chakaitika kumba kwaDeputy Finance Minister kana kuti mwana waPresident ED Mnangagwa, David Mnangagwa, aiwa chekutsva kwemba chakamboitika panguva yecoup muna 2017. Hazviperi mushe mude Zimbabwe. Sabina mashoko sekuda kwanyogwa chiita unoti subscribe or like utina on the bell icon. Notipina Zim Emonyogwa mchinzi. A fire broke out at the home of Deputy Finance Minister David Kudakwashe Mnangagwa, son of President Emerson Mnangagwa. The blaze erupted late last night and reignited this morning, caused significant damage to property located on Mount Carmel Road in Borodale. Saka tiendera mberi tinoona vanonyora vachitaura vachiti impeccable sources have revealed to ZimEye that this incident is not isolated. The homes of over 12 senior aides ministers of President Mnangagwa have been stormed into by unknown assailants in recent days. These attacks echo the tumultuous pre-2017 coup period when Sydney Sekiramai, a favored successor to Mugabe, experienced a similar home invasion. Ndo mashoko ari kuda panapa zvinzi aiwa zvinhu zvakatomboitika, zvinhu zviri kuti iyi hisiri kutongoripita itself, nokuti aiwa kutopiswa imba kwatomboita kuna Sydney Sekiramai aingonzi aiwa ndiye achava successor waRobert Gabriel Mugabe. Asi panguva ino takuona zvakuitika futi pane nhau dzingotakwa dzemaprocess and the likes. Takuona zvakuitika kune mwana wemutungamiri wenyika. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pane chiitiko chiri very controversial chakadai. Pinango mune section medu kudze mafungiro enyu musangano subscribe kulike tinoti on the bell icon.